Iya, pirikisi wakazosarira zvisanganyodo nezvipato pambada apo iyo. Bhora ndorakazondibata mani, ndaide kuyeyo kwanomene muragayo, hanzi maitogodosa. Ah, chakabudeyo here? Akaite maninji kutakwa kwemani yunge Young Boys. Ah, zvazvazva zvekudhaya izvi. Musharukwa musharukwa. Liverpool haita kunge FC Porto. Yeah, zviro zvacho makaka ichindoda. Chaitemura chakakorora kushiyazve. Haya, taiti zve chaitemura choshewawo kumbowina kweArsenal. Hino Porto yopazhwa hayo ngeLiverpool. Ha, taida kutotenda yawina Man City paPSG yana Messi. Ha, tinozviziya hai. Zvekuwina zvinotoda kuna ana Messi. Ha, zvakatodzana nekukabe mapena peya. Kunode kwaana Ronaldo. Pana Bruno unochaise mani yu. Ah, njubu. Many electricals yakakukonera magesi kuti were were. Ah, tomona mai efa mai tinge zvinyumega.